Saka yo wakakuvhara kuti usaita mwana baba acho kwakuavhara futi. Hakuna uchiro futi. Ndizvo zvitoripo. Saka munokuite kugara. Kona dai iwo wataura kuti chimurume ichi handichachiti chine akadzi aroi. Chipondei chatochiponda. Ino uri kuti handitogoni kana kubata musoro sati. Kana kumwa mvuracha ndisina utarisana tinoda kaimurwa mashandiro ake sabhosi ubva mwamuwedzera mare ndaita mupaya mare ubva mwazowedzerei kuti ndekuwedzerera ndakazotutira mari ndaona kuti mukati mari iri kutoenda bhera nditere mari yangu ndikati emetere mari yangu Vadiva vatereri Kunashe Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. mashawa Chigu mashawa. famuni Chigu madabo yu. Mayu mairi. Chigu wacho ina mayu mairi. Alright, chikuvamuni chigu mashawa. Mashawa. Taura nyaya. Ndinge ndauya muno. Sunga Zawanda zacho kuti chimbosunga simphano tere aya zvaruka ndinopika chato chokoti chizive Ndinopika ndataura chokoti chizive ambiko ndana mamuzi wangu kumberi pedara ramamuzi wangu manga kwatsira mwaringani basi chigayo Tapedza dare. Takanga tatapedza dare hanizvo. Ukatsanangura nyaya yako wakatsanangura zvakawanda hanizvo. Asi tichibva tazoona kuti mupfupi hanizvo essay toti kacomprehension pfupiso mupfupiso zvazviri zvokuti iwewe izvozvizvi uchiti kagagagagakafupisa aya ndo baba ndiye murume wangu mwakadzingwa mwese ini ndinaradzingwa adzingwa uyu ini ndakazi uterere girlfriend rako tere Water. All right. Olha, filho, Ora, usa, tipo brief, ok? Zvakadai, nyaya yangu ndikukuizia. Tingo zvimwe zvacho paipai wakawanda ataneta. Hatina zvatakazomboita. Takangoti chiuyai tozodi chiita tizvo. Usarebesa. inini hangu ndakazoya nacho ndakazoti ndati dhiufunga kuti asi sinzina yangu akakura akabude imvi hana kumbondaura wedhi rekuti kuroorwa kunosungisa. Saka izvi zvandikuona nazvo zvokuti ndaroorwa mushango atinoita sinzi ndakaroorwa munomu dzindori cheni dzega dzega kusungiswa ngenyaya yemunhu wakanditora kumba kwangu kana kuti ndionekwa nechidii upenyu hwangu hwapera ndima yangu asisina mwana ngokubudikidza kwekuroorwa kwatinota uyu mushoyo wakambodini. Right, iwe kufa munhu mini
taure nyaya yako tichizwa iti gagagagagaga yawaurira muno chinonesa ngechekuti baba aya anozwa akaroorwa ngaakadzi iwo oroora akadzi aroora akadzi aya anonga achizwa akadzi hangu ngaamwe madzimai kuti inini ndinorambwa ngemukadzi wawa ale kuti awa varambe inini saka zvino zviri kuita opposite ndakazviningira zvakamborevei ndikutadza kuzvimisiridza nekuzvindipe anza iwo kuna akadzi akaroorwa iwo wakaenda pana akadzi 2 akaroorwa iwo bva waita wechi3 bva wasenza nemurume wako uchisenza zviro zvaakadzi aya zvangu naye uchisenza zviro zvaakadzi ake zveuyu neakadzi ake wanga usina chakoba iwo inini ndakashanda zvangu waishanda zvake murume waisenza sei naye yanga ina akadzi airine zviro zvake handozvakada ini handisi kushandisa zviro zvavo ini ndakatanga zvangu inini because inini ndakatanga kudana nemurume ndakatanga kushanda zvinhu zvangu ndakaisa matacho pangu 2 chimbomirei musaitonga wakukahadzana kudai iwo waisenza wakanga wagara uchisenza zvinhu zvako gaire kubva wachide murume waidii aupi inini murume uyu handisi kude murume uyu inini ndaimushandira iyo obva ade inini ngezvinhu iye wakachizosiyezvo zvaakuda aona kuti une zvakarongeka kudarika zvawa naiye wacho inini uri ndo wakanyangwira uyu iye ndiye akatotaimire bhegi rako iri yakutoti atonishandira vachozoita kuti musenzi wavo zvino manje akutipe zvinhu zvangu manje kuchiise mubhuku remuchato wavo aya baba vachizozivikana nemacho kuti vakachata vachide zviro zvangu manje kuchinyora pabhuku palisti yavo neakadzi avo akutora zviro zvako zvangu zoenda kofadaya neakadzi avo nemari yako zotoita nemuchato iwo muchato vakagara vakachata asi akutora zvinhu zvako kuzviisa kumuchato wavo wemukadzi wake wake kana kuti vake vakawanda apenda ndivakana kuti 200 dai vakachata veshama twins saka iwewe manje wadi iwewe kutora zvinhu zvako iwe usiya murume unomudaya ndomudaya pati unani zvo iye ngaachitaura kuti inini ndakaroorwa ndaifunga ichiti iye unoda kuroora iwo wakakuroora ireyo inini akabvisa yakumba kwangu akasvika aka40 dollars zve ndio nekefona saka uri mukadzi wake asi ari musenzi wako wofu zvawakambotanga uyu iwewe wanga uchisenzera uyu wangaine waiti ndakagoshandira avo vanga vane mukadzi wavo mukadzi wake waita zvemabhizinesi saka mukadzi wachona uyu paakabva auya unono wakabva uya ari munhu ainge ane zvinhu zvake saka akadzi avo aya anoramba anekuona akadzi anouya nezvinhu zvavo nokubva arove mukadzi uya uya anobva aite medi nokubva aende kofira kuchipingi mukadzi uya naafire kuchipingi anga akanditaurira kuti lindiwewe zviri kumubaba kumusha kwavababa anoti atora akadzi anoshanda anonotipe mhondoro dziri kumakwavo dzotiruma rindi taure zvodzinotika kudare kuno kuruma kuti taure zvinonataura zvaiti taura asati abo wakati aka ndakatenge zvinhu zvangu mukadzi uno waenda South Africa echiodha zvinhu zvake echiita connection nemurume wake semashandiro netaona vati mudai saka kwai akazotora mari ndakatora mari ndichina kotenga chinhu changu dai ipichimutirei ndimwanoziva baba kwai mukadzi mukuru wacho uripo ochizondichaya
chini chaya baya acha ndibata chini chaya kuti kwati mari yoshanza ngeyatinota iwe mari yangu ini ndiri kutopa atinota mari nekuti tivaite tironge tichezve business ravo mwana wake atinota awa akazondisvika pakuti nditi ndabveyo inini ndakauya ndisina kana mari ndakauya ndega ndazoya ndega ashumbani ndakazoona aterawo wena wechipinge ini ndakasvikira kumakwanga baya kuzazva mwana wacho nauya wakandituka kuti hure usagara foni yabangu hure siya foni yabangu but izvo zvakandirikwadza kuti anditi hure asi izvo zvangu zvandinoshanda vanopona ndizvo ndobaakamurova akabva murova bvafa saka asi asati afa akasiya kutaurira kuti iwo akanditaurira kuti anhu ari aiti anolova hazi anotataura zvamboyo usachitaura anoda shumba dzoruma bai kuruma kuti hafi andine munhu arumwaamborumwa here ini ndakatorumwa here bai akandiruma ngekuti penda kwayanini ndichiya nemotikari yangu iyo yavari kunyoresa kuti ngediyo kalavhani nisa kalavhani iyoyo pakasara hembe yangu amene kuti yabuda sei mubhegi mangu nebhurukwa rangu bhurukwa iya asara akapedze mazuva asati ndazizwa kuti kune bhurukwa yakasara vanongo bhurukwa iya akazotumirwa atinota kuti ndaimope musikana wabasa kubeni iyo vanga vafamba kuende kune vanhu vavanamata nawo FM kwai unowanani kuchechi kwavo aonini abunza wabvunzisa kuti vai onini uyo musikana ale kana kuti mukadzi murume ane wakazenda kuti haasi musikana wabasa ndiwa mukadzi ndokuzvizoshanda inini kuti mvura ibwe pendakazoka ndopendakatanga kuende kumwedzi kuma-MP kunoita kuti munhu wecho wechikadzi unofamba ava babaya haana kuzvibatikira kuti sei mukadzi unouyu akatora bhuka rako akaenda kundikadzira kuti usaenda kumwedzi kana kuti urambe uri kumwedzi kuti babaya zveazoramba zvekuti atora musikanazvo kuti chichiitawo chimbuyi wasiya hembe yako akatora bhuku racho vaenda kugadzira kuti iwe usaenda kumapinduzi kuti usabana urambe uri musikana kuti uzosiyiwa ngoti dzinodana maningi varazoita sei bhurukwa bhurukwa ndaripfeka inini ndakambopedza mazuva ndichiende kumutemo kusikavhari wakuchizohambira nyaya yachona ndandina maifona maitadiwa mukadzi wayesimasi ndiye waindaihamba naye nini echitaurirwa kuti murume wakada akadzi acho anoangarara ndiwo akushanda plus techozoenda kumba kwamaikuru adoko ayafemwa kwamuzarabani ochizotaurirwa kumasvingo ochizotaurirwa babari akadzenyaro emukadzi uyu anomuroverei kuti hamuna chokuita naye imimi makaramba kuti inini handichizii akati tichiziva nyamacho takadzenya anoroya aroye mukadzi uyu dumbu rake rikuramba richizvimba kuti hamuna mwana si chiro chiri kutamba mukati avharira ropa nemwana uyu maikuru angu akadaira mashoko ekuti inini handiripi ni maikuru angu kuti akambondirohwa right iwewe zvekurwara zvako zvebhurukwa zvakazogadzira zvakazoshandirwa ikona kumuzarabaniko bva zvaita ndokuti ndani yangu ndiyehe kumasvingo ndokuti dumbu rangu richizodzikira bvaraita zvemapiriodzi bva zvapera hazvina kuzoita zvakaramba zvakadimira zvakadaro asi dumbu rakadini rakapuka asi zvese zvaraita hapana chiri raiti kuti chitsina haisi kufamba ndaamwa muna nemukadzi ndaarume tese saka idambudziko richingoripo rakamira rakadaro ndotochembera naro wakaroiwa zvekuti utako buda hazvigadziri hatichazii kuti paruwa rapa panosunungurika here kuti iyo vanotobhuya vemene kuti dai ndakatozvitendera kuti kubakwe ana uyu wadai akasiyana mukambani ndimaikuru angu akuru maifazira saka iwo akakuvhara kuti usaita mwana baba acho kwako avhara futi hakunawo chiro futi ndizvo zvitoripo saka muri kuite kugara saka iwe
kuvharwa kwakaitwa kwakavharwa ava kuuri badzi kwavo zviri kuita ndiwo acho atorwa padhiraundi ndopo nofunga ndopaane chiki yekuti mabanga auye unono hatiavhure nofunga ngokuti hatichatozivi kuti urongwa wangoripai nokuti akagara panapa achienda kumapempi uchazohura here kana kuti inachatozvibhilivhi kuti ana mai akaronga ikandototi pamwe nemunhu woti vanga ari mweshe because chisingambosimudzawo musoro baba chinyi audi mwana alright tazvizwa baba dzehadzira kuningina zvichemo zviri kutaurwa zvezvi muna akadzi anoroya zvaakuroya mainini pana akatorohwa akafa amwe akadini uyu wacho honai izvozvizvi muri kugareni nyaya yapange kuti upindire nyaya dzeuroyi usina kumbohuona hazvinasi kuita toda upindire munyaya dzeuroyi wakambozviona kuti zvinozvi anoroya asi imwimwi mirai muna akadzi ai ema ndikutaurira vakadzi ndakarore mukadzi wangu wokutanga ndikarore wechitu ndikarore wechitiri akabare mwana umwe mukomana wekutanga wenyu naanangani wakabereka vana 6 4 vakafa asati tuba zvasikana wechipiri ana mwana abana theni bva machizotora uyu wechitatu ndotora wechitatu echobare mwana umwe unozi paida moyo shumba izvi ratanone nekuma 20 years right ndeizorore iyo wakazofa izvi afa manje uyu wavanga aitengese mari matakshop angu ndakane mari matakshop 3 ndine kombi dzengwawaidini aimbohamba maningi nekombi yangu wacho waidriver ndideva wanga ari connector wing mukombi imomo ina driver zvazvakadini azofa manje mukabwazi wangu arwara takabhabirana nababacho kudekudini echitoramba mukadzi echibva yesaranana uyu uyaunangamamutaura haasati aboba waizosarara vanga ari pongodo musati mukati ndasarare uyu maakumutora hasa uchi kumushandi todoze zvakaitika sorry baba yes ndo parudo kuonakidza wanga achiri wanga achiri stock iyo achifamba nekombi kurire bari zvana ichindipa famandenza zvaita sebhaibuba tagara ototaura mukadzi mashandiro ake mashandiro ake akakana anhu aitaura zvawo anhu aitaura imwe mumwe yaonawo sei mashandiro ake ndiri kwendeyo ndaona mukadzi unoshanda kamo washanda kusikana nekumunda waishanda zveshe anoti mukadzi wako mana mukadzi unoshanda indotuva tatomwemora mashandiro ake aita mamawedzere mari maemurasvo makaemurawo mashandiro ake sabhosi bva mamuwedzera mari ndaitomupa mari bva mazowedzerei kuti ndikuwedzere rafu ndakazotutira mari ndaona kuti mukadzi aati mari iri kundoenda bhera nditere mari yangu ndikati emetere mari yangu ya asi chete waiti iye utore mari yangu itiutorewo yake nondodaro totororana asi iye paakauya kwokushandira uyu angainei uyu airima maningi waiita basa rake achibatawo kamari kake nei vachizoyo kutsvaga basa asi achiita zvanhu zvakewo hake zvekurima saka machimupe ravhu manje taapa ravhu mamubvise kubva mwamuise kuravhu kwobva mwadii ana mai kurubva ati mwagona
ana maikuru mukazi afi akatende kuti wagona kuti mune mukazi mumwe mukatore mumwe mukazika mukazi afi akamutenda kuti mwagona unotoshoora ndopakatanga hondo iko baba asi hondo yacho yanga isina kukura maningi ngokuti every weekend ndaida kubauna nemota yakaloda tosisire mustoro tosisire kumba zvakazotanga kunetsa zvaita sei zvazotanga kunetsa apa ndezvekuti petakaake imba ndapedze mweni muna 2002 mukaaka nani ndakaaka neuyu nauyu maiguru muneimba nawo here maiguru ekutanga muneimba nawo here vane imba ine 6 rooms ko mainini number 2 ane imba ine 3 rooms ko avo bvamazovaka inei ndakazvake ine 4 rooms yawa ndokuti ndanga neproperty yeyi vakadzi vangu vakafana vaze property yavo kuti yangu property yananga nayo kuti property yake ndoba ndake 2 bedrooms 1 dining nemapani kitchen yake zvazvake saka imba iyoyo yakawakwa nemari yani mare ndakazari kudodai ndanga ndiri mukuru webasa ndaiti iwe 52 years ndiri mukuru webasa hino ndadaichadashko ndake imba yake uyu iyo chichigara mumakongo akaaka ndiani akaka takati ndatabude basa muna 2022 mare yakanongokuya iyi yephejen takatore mota yedu tikatakure madima mota yenyu nani mota yangu inini nani ndega uyauyi wawanga ari ari kondakta awanga abva kuko ndaiti wanga aguravuyu wanga aguravuyu asi ndewanga andiri kondakta wangu taitengese madima betulauzvaka munoza betulausvikana nyaya yenyu iminika uyo achitaura uyu ngavo makatora imba yake vakadzi wenyu makatora uyu imba yake mukamutorera motika yake mirai uchataura mukanaka munoti changamire ari kutaura wamupa mukana mukambotaura changamire ari kutaura hamutauriba munozozi taurai munobhadhara kuti ndizvozvo mirai bhozi munhu akava nenyaya hamusimba imi uyo hake nhasi wazongotaura hake achinge akoronai pari nyake yanga iri iwewe uyu lindiwe wakati iwewe murume uyu wakakupimba aona zviro zvani zvedu nazi nana maikuru takadai tochozoti motikari yavo ainge ane ndakaguma ane motikari yavo yeblue handiti rendrover nini pickup nditi master ndaguma nayo inini sekunga ndichiende kumapay days ndaenda pana chinyanye kupi ndichisvipirwa ndiriyo ndichidini ndati babaini ini ndadafunga kuti dini tichenge motikari yedu nekutwara ndozvo zvedu because iyi inonesa idoko kuti topota chizoende kotengesa magwere pana rimbi ndokende kotengesa magwere pana rimbi iwona angati ngatitenge motika hombe izwa ati ngatitenge motika hombe yati totenga yakadini yakamoti chirori handiti akatenga ndikati ita iri kombi because kombi inoti kana mukafirwa ngezuva tinodini tinowatemo inochengetedze vanhu maitomboraramo futi mukombi totoraremo totoraremo kuti dai musika chaiche ngeitori yemusika hatina kutomaitengera vechiti kwai ngekuti yekukwidza asikanaakaimbaimba ngekutwara zvo zvedu akatenga kombi ndiani tisunaa tinota right mirai muba akatenga kombi ndiani kombi takatenga kombi 62 ndobetaidodini imba akavaka imba ndiani ndini nemwamuna wangu ndiye aidhiraivha akavaka imba ndiani
Saka murudana naye murugara nezvinonda kasvakata chopi yangu iyo kwamusiya ndakadera kuyani ndokune takishopu yangu yandakavhura ine bhama pamwe chete ndikati inini ndarumbirirwa inini handiti zine chiende kumba kwangu because vachandipe rimwe rekufuka nerekuwarira ndihwauya panapa iri joshua musiye kuri auya ati mukadzi anichamudi saka ini zvokotaura handina inini chainoita kuti akaimba ikodzorodze nyama yangu akazotondiona akagume paya takaketi mudhimba munda kwavo asi ini ndakandokozozvimisa kuti handingambati muvhu ungatsuro upenyu wangu anokura ndakadaro pandakakaimba yakaperera ndakawangu wangu umweni building wandataura kuti atinodosara kumwe akata mavhu muno atai ndakuenda kuimba yakanaka ngatera futi ari kuraremo ndokwemurugara mwese ngati apena kuti musikafariri noizi munosara kumavhu mechifarirawo neizi vamwe mune noizi kuti mwakabatana nebhawa iwe unomwa nandimwe ndakabarwa nakamwa mwese amu bhawa wakazofunge pfungwa yebhawa iwe usingamuzivi nekuti ndomwe ndatsvagira mari manje mabhawa yekaravhani yaya aiita matsvagire mbhawa ndaitowedzekwa nezvidhakwa ndichizvidira mari saka iwewe izvozvi zvidzidzo unoti sedare tikubatsira inini chanoda hangu kuti dare rindibatsira nerekuti murume echindida ngandibvise pamusha pake paanozwa aana imba nokuti ini ndazozviona shuwa kuti murume wakaroorwa ndazogutsikana saka iye echide kuroorwa ngaarorwe ngakazake because zvakapangana pakuroorana kwavo hatizvizivi asi inini ngaandisunungure ngekuti inini ndiri mwana wamunhu ndine zvangu kuti inini ndizotorerwe chipo changu chizobekwa pashi pebuwe handidi iwewe unodairo kugara kuti takishopu kwako kwauri kushabhini kwako nyumba wega hako usina murume ipapo panondirwadza because kuti ndibike chikafu ndirye iye naasina asibobawo hazviiti unomuda maningi ndinomuda maningi because vakandibura wamanhamo ndikaini ndikamubura wamunhamo makaburana vamasimbisana pachikona saka kuti musiyane hazvichaiti but ana maikuru aroyaya ari kuti pakadzanai saka babu akadzenyuwawo muchigwadai akadzi angu ndinoda maningi asi panje zvaakuita pachimanje zvikuroya izvi ndikati izvozvizvi ndingamboti handiti vakaita kuchimamani kwetokomangara vakanyore listi ine 21 zvinhu kuti vazi takavatorera apeno ndiani vakafunga zvozvizvo zvekunyepa pasina even one single thing chiri correct andina kutorera vanhu ini zvinhu zvangu ndiri kwakane mukadzi wangu iye vanosoro vakadai kugataura teisora kumunda takatakata ndikatisizi ndakatsembeu pashi kubva pamunda ndaende kuchimamani kukoti alright iwe lindu watitoita sei wakati motika wakati ndakatorwa motika akatitaani motika ndiana maikuru anaibambo musadairo ana maikuru anayo aiwa no ana maikuru anayo ana maikuru anayo ndikubvunza imuruda ana maikuru dini makatenga mota muri tunga uyu wakaitora kuendesa kuna ana maikuru ndera motikari yangu kombi ndinayo yakafa mazda yakafa chigaya chakafa zvese nazviripi zviripo pamba mudawo zvini ndiri kuchigadzirisa motika yamuri kuti kombi yakafa haisi yenyu vero ngeyenyu mwesi ngei musinayo imimi muri tu sei musi
ngeisiri kwemurugara imi yakatonyorwa listi paliste yekuzi anhu akutora yainyorwa sei kuanhu ari kuklema anhu makachata musati maane kombi neakadzi enyu anoroya but palisti yaari kuklema nyaya yemuchato akunyora kombi pemakachata kwakusati kwaane makombi bakutogadzirwa nyika ino yese kwakusina saka ari kuinyora sei kombi iyoyo nhasi ivo makachata kusati kwatoo nemotika ndochishamiso manje kusamisani kwemundiri mwibaba kusamisani evakanyora atinopara pakupangana aya anga ari assistant ani ishade mkombe anika musali marorana because mati tanga tine kombi yedu kombi yakazouya tatarorana pane paati assistant tarorana andovhirinidza kombi uyu mira iwo iwewe usati waroorana nashumbatsva wanga vaine kombi yawoka yawakazoita kondakiteri saka makatenga kombi mamwese iwo kubva wakuita kondakita mukombi yako iwona ndiwaine drive kudhiraivira kombi makatenga muri two one achidhiraivha ari direct iwo uri kondakita kufinance idzi dzadziri kuoperations kumanufacturing whatever iwo uri kusales uchibatei cash udzi dziri kuoperations handizvo iri kombi yenyu mwese muri two zvokuti nhasi tikatora demo tinoitema nepakati hafu hafu sei nhasi muri two pasina kombi kombi yasungwa yakumapurisa nani kombi yenyu muri two akadzi pakatengwa babu vakatenga kombi nemukadzi akadzi enyu akabatsira era avana saka iripi kombi iri pamba pani pamba pedu makadzawo ndinadzimba pamusoro iyi dzimba dzedu ka dzakabatana ikombo ndazvizwa but uyu haasi kugara ikoko uyu imba yemwanga muwange yamwanga wakamwese wakatodzimba kavo imwe wacho vamadzimbawo futi vamwadzichibva ipano kwakutorerwe motika kombi yacho iripo asi yakafa inodhonzwa iyoyo ndowetudosvika kana kubvisa indibreak inokunguruka ngaiende kuti iyo yashupa pekuenda ngaiende kopake muroti bcause peiri haifanhi kunge haisiipoba imwe mwacho bambo mukaramba muchidzokera ikokokoka muchakachidzwa futi ikoko mwamadini imwi muti mwafunge kutora maini nani mutore turo twani twenyu mwabva mwauyeini ropadyacho iripo mawandiro ayo anenekuti ndingaisa ndoisa but iko nofunga amupurisa imwe mururonga udini uruku wakauya umangara kuti inini ndatorerwa imba yandakaaka ndikatorerwa motika yandakatenga ndikabva ndadzingwa pamusha pacho pendakawaka zviro zvangu zvikasara zvino anhu ari kuti ngoti takachata zvazvedu zvinhu izvozvo ndosaka wakauya kuno handizvoereringi ndopetiri bambo uyu manje saka iwewe manje uri usungisani inini ndinosungisa ndototi ndosungisa atinota because atinota ari murongo anotora akadzi echise muchato wakapika naye mhiko nemukadzi wake oti muchato indiopedza antu saka bambo mwasungwa ke ndingati ndasungwa asi andisina sekusungwa ngekuti musha ndakaka musha ndichiti muryambise ukadzingwa igari pamwepo wakadzingwa iyo zvimurugara mudondo mwamwa kugara kunga tsuro kunge mbeya kugara mumavhu uyu kubva azobva bvaenda kovhurika taisubukwana bvaazouya kutomutora mungadai kutaura kwetiri kuita mungadai muri musango pamwe makatofa zuro muri musango kweti munhu haazumbosikwa ndimwari kuti agare musango munhu akazi anogara pamusha makadzingwa pamusha madzingwa pamusha mukadhisaidha sababa kusiya propati yese motika dzese misha yacho yese bva maenda kogara mudondo namainini namba 3
mainini iyo zvaakatsvaka pekuti vaende koita ari akazodzoka komuvhomora budondo umwemwe kuchengeta futi maugara iyo zvizvi uri kuchengeta umwe ndiani ndikati inini ndinachengetawo iwo chindichengeta kuri kwani kuuri kwacho ndichazivi kuti pombozi pani pana babazvo iwewe urudo kuti taite seyaya atinokai murume uroona dai iwo wataura kuti chimurume ichi handichachiti china akadzaroi chipondei tatochiponda ino uri kuti handitogoni kana kubata musoro sati kana kumwa mvuraza ndisina kutarisa tinoda ndizvimi urunoti timudini tinodawo chomudini bhozi tinoda tanokupedzera chiri kuti tatisakutonga nyaya yerudo ravhiya yawakatanga upani uyu ino uruti ravhu yawakandipa ininiya ndiri kutoida kusvika zvanaka akuchinaba iwewe tiri kuonawo futi kuti uno rudo futi zvokubuda dzimba 6 rumu 4 rumu wavhanda upindawo mauswa mumavhu waurara wakananzve jeta kudai ngerudo ndonanzva ngerudo saka uyu uri kushira kwokusungisa manje kuti murume uyu nhaka dzake akatora imba yangu akatora motika yangu noti udinapo motokari tinoti teshe imba ndiyo titoda kutopwanya imba yekuti titopwanya tichake kwaka hauremberi umbone makore pangani 75 urunoti akopwanya imba iri ino ndodini mani ndodini zvasa ipapo unopasvika here kopwanya imba iyoyo amba ndinosvika ini saka wakawapa kupwanya kwacho ndakapwanye one room ndakapisa ini marata ekuende kwesabaini pakatanganakedagaisa pakasvika mupurisa akasvika ndakagarapo wakabvisa ikoko kumba yangu wakaka unokawabvisa marata iwa ndakabvisa marata iya zvidhina zvichiripo ngoti ichakazara ngepurofati why uri kupwanya kuimba kwakwakawakwa marata nene uchiunza une uyu wamwakaoneka chitangishopu chiri kukutuma ite zviro zvochinyi hatida kusema marata kutiandeva zvomwakaita komwakaisa kunorugara chii chirombo kutuma kudaro in general iravu ilavu saka ndaiti auchimwana here wawakupwanya bozi akadzi acho apedoti iwo ndoroziyosiyana kwavo ini ndichitarisa akadzika ndondoononga akadini but ndikuona kuti una amwe uri kupwanyire imba uchitore kunze kuno uyu zvichidini zviri kumboti wadini semurume kusiye musha uyo utoti ngewaana handizve mochi handini mwakamboita zvamwakamboita muri tu mwakawakazvo madii kuita izvo zvezvo pamusoro changu imba yaari kutaura kuti uri kupwanya uyu imba yaakawaka nauyu dzana mai vedu dzindoriyo but pamusha uri kupwanye pamukono uri kupwanye musha wazwaka isusu hatigaripo but tova tiri kugara kumakomo tova tiri ndotiya apo pari kuakwa parurumo tunoona zvose zviri kuitika bhozi iwoka mira iwe lindi murume wakayomangariraka tutoronga notodai iwewe kudarika iwe unotobuda udarika wakupwanya mushawo kugadzira handi rudo herero saka uda kuti musunge kuti inini chandinochaacho chokuti babaya manje vakanondoke kufunga kuzive kuti imbwa dzeshe magono haiti 6 dziri pamwe chete dzinorumana dzandona hadzerutiche saka ivo vanhu vanange kutora imbwa hadzi dzisinotutira kuti hadzi dziya dzirumani zvisina oda asharuka akudhaya aiti arora aiziya
kuti anhu aburirani moto 2 days umoko pano uchabuda nechine chiro chake kana gunwe kana godo kana kusade kupindwa aiti budikire kudai oti budikire oti cho iyo chita kunchindondera manje chine oti kwati saka uyo zviri kuitika manje imwe mwaka dzacho iwewe nana maiko ako hamusi straight vaneka kubhenderana saka dzakaenda komise panzvimbo 1 pedziro racho kumuona zvomuri kuita iwo ndozosina kufarira bayo ini ndakatozvifarira anambozvishona nekuti ndakaziti ndakabva ngechekuti foundation yakoroko kugarwa ngaanhangani ndanga ndaipuhwa mumepu mwangu kuti vakapera kufara vaide kuuya pazvichikorera saka iwo midzimu yekwako yatokusudurudza saka wausisiti baba kuti muruda ngezvamuchuya ititotanga hedu kuite zvinhu but muri kotora uko zvendinozvo musapwanya ukoka madii kutange zvimwe saanhu ari murudo ava chikuta chekwadi chemene-meneka nyambozi nemeterezi anozipai mwana wakabarwa zimo zvinotarwapo havanga chamutengeri fushati apachina chiro kuti achokwadi kwemene kuti katochengeta mona iwo hautomira kutochengeta vanoti vatoguta here vaona sheta yarazodaismart mari yavo kwakuti vapo votorya tototenga nebota rechirungu saka iwe unoti tichidini manje ini chendautaura ndechekuti ino baba we anozvifambisa sei ngekuti ino vanokweyiwa ini ndandazvichusa zvangu kuti zvarema unotosara pamba penyu masara pamba penyu pana akadzi enyu inini hangu motoite munyati wagweja kuti zvecha anokudaro chidini munyati wagweja otokoshanda hake wena hako kuita zvozvo ndosunungurwa ndichiziva kuti ndinova ndichivaona ari pana akadzi avo bambo uyu uri kuti ndotika mwakanditorera ngapa akadzani enyu emunoda hazvina ndaa imba takawaka tese makatora bva mapafuti akadzani enyu hazvina problem chitorai zviro zvenyu nemotika dzenyu inini chindisiyai hangu nditambe zvendinoda yechigweja akude yamvu yekunyura achibuda iya ndo yaakude kutamba munoti udini napo isusu petakafimana takapata tode kuroorana tikatenderana kuroorana akaroora ndakaroora saka uri urambe murume wakakuroora uri kufunga serini imwani muri kundikonfyuza inu imwe muri kude kuti ndidi murumbo lindwe urira kuti ndimusungero ndosungwa ndekusunga ngamashuru kuti nini ndikusunge inini mani ndimwana mudodori ine ndogona kumusunga kuti aine chitsotsi chaakakuita iwe wakaitaura kuti inini handichina nepekugara motika yangu yakatorwa imba yangu yakatorwa murume uyu wakaronga naakadzani saka ndaida kumusunga uyu naakadzi akachotoronga kuasunga kana kuti wewe sinzi wawina uri kuona akadzi aya andosara nezvimadziro zvemba nechimotika zvakafa asi iwe ndiwo une chidu ndiwo une chimuti izvozvo tinozvitenderai kuti chimutini nacho chimutini nacho chipuwa ngekambani kambani yakati ichibuda yakati ekaakire mhatso mwana uyu ine magetsi because mwana uyu watamba hondo newe saka ivona vari kude kadhi manje kadhi riya ndakapuwa ngekambani riya inasa ndapedze kuwaka iyo vakude kodhaivheka kachi 100 kanga ndopanata kuti haigoni iri ndichazoyakorikandira here aijafa vakumutsamirisa kudai ndichitorako kadhi saka nhasi lindu uri toita sei todi uko kumusha uchadzoka unofaka inini kumusha kwangu iya papo zima waramba kuchengeta motika motika uri kuita ndinoida ndakashandira saka chiri kushupa kuti unge usina motika iwo chii ndocho ndinesa manje kuti ndipe zviro zvangu babi ndipe zviro zvangu uyu mwadini kuti
tori zviro zvake uyo zvemwakaseenzana naye mupa mada mobva mamusiya kuti mwade kuite penga udzoke mopenga muchidzoka mwaende ikweyo muchisiyana muri kufamba imunoita muche kana pauza pemunofira pachashupa babhuyu ende uchamuuraya wacho tichamushaya mwadini kunatse kumbooneka kuti muri papi tibatsirani chindaikumbira changamiro nemerodi dotori mukadzi wangu ndumapine pakeka agare pakeka apachina bati urutaura kuti azausina rayo kundobhuya masoko amushiri dakanematetemo zvotori mukadzi wangu ndomakitangu pakega mota yanguyo monze ipopa ndoisa ipapo inonga ichikori mwamadinitange kuise motika mumbogare mumotika yakafa zvemwakatanga muchiita zviro nokudhara unonga wakuluzotachira handiti mabhora akaipfirawo motika imomo mwazoisiire izvi motika kwako ugara umavo hamuna yekudhonza ndiyo here nditume trakt chekudhonza ndiyo pakanaka ndichambo mazaviri zvese maonero angu semwana ndiri kuona kunga baba angu ari kumanikidza mai angu mai angu achadi pozishona yaataura mayati aunozvazvataura maionovagosuka haibvapa mai atori nemasvosvo kudarika baba aunoziva iwe chamani rindiwe hanzi uko kune zvirusupo ende ndiruti woti uko unozotofawo ndaunokuakiri pani pako tigare tu unotodinazvo izvozvo handina kuzvirapa maningi ndakazvidakarira saka ndakati dhuu imimi kubva kwamwaita apa mwandobva veindoendazve apa nokuti izvozvo vanototaura kuti pavanaya kuvata kutakisha kukokoko pai vanobuda vanhu vanohwarira veindidongorera kudai seriyo udongorewo kudongorera vanatoda kuti ari here mukadzi wacho vanohambe pere pasaidipo umbori pari akadzi acho eya aroyaya uye koroya ade kuuye koona kuti muri kugara sei azvinanga iwewe zvaataura ati ndokuakira pako uko tosiyana nango kune makuwa togara pedu tiri unoti udii nazvo izvo inini ndinozvida asi manje ngamuchizotonhorerawo ende iwona vasatisaona kuti kunyarira kwandakaita inini vandishanda kupusa nekuti handina kupusa asi kuti ndichazoyangera mangwani ndichizobvunza kuti sei wechimuzomboshanda mukadzi umweni kumushanda kumuuraya asina mhosva newe zviri here ende kuti unouya futi zvekuti wotore murume kumulimita kuti ana akwana iwe wakaroorwa kuti zviri here mwakambozviona here zviriyo ndozvayo mazona azaro majeri wai ngekuti haichadiba ndazobara ngesisa zvazodai chichazodai inini handichadiba zvadai zvayo mazona ino ndoyovondere kuti inini ndakatopikiro sisters because kwacho ndakatozviiti kwacho ndaandakatsonga nokuti handichatovhunduki asiiwewe chinzwa murume wako waturi muda pahondo yenyu yemwakarwa ukonana maiguru wakawina uri jaindi murume wakabuda naye mochigarisana yenyu ari kuti inini haunatsundiziya musi ndine mari dzangu ndinokuakira ipa panonga pachade dare iri apa pachade dare saka uri kuti imwimwi mwaakuchisidzokere kuende kogara zvekwana maikuru nei mwaakusiyana henyu nazvo purasi mwakasumbaka imwimwi kudare nyaya dzenyu mwakatohiwa kaukoti imwe kwakatozindemaiakazondikwadza bai asatodzoka nekumhatso ngatokuhama anozimama anzi watoti protection order kuzi musasvikapa saka motika munotora sei nezvese asitobata nehembe ngatosiyati ndakadaro kusho ndomina vati aiti mungatsva hondo yekuti saka hembe wakazotora ndinotoendepo ndaitopfeka mbatso mwa hauti kuroiwa iwe handiti handiti tongoti unotya
ndingati sitodyangu kutoti nini wacho ndiri South Africa. Uri mwana yokuti iwe. Ndinototi ndatsamwa pa kuti pamwe ndikatoutsvaka. Because vandishadira. No, saka iwewe nyaya yako yewakauya lini uchitaura muno yanga iri yekuti ava baba ava nevakadzi wavo havasi kuita kwadi nei. Saka izvozvizvi baba unawo, takshop munayo, pekugara munapo, rudo mafashamo. Chinyi chimweni chomungafunga kuti sedare rino tikada kuwedzera pane zviripo kana kuti zviro zvenyu imwimwi zvatonaka. Ataura tinota kuti iwewe paunofira ndo painofira. Iwe ukatoti kana kudya musipo handidyi. Rudo rwetinofarira isusu kuti vanhu ayarudanana asi pane vanhu ari kumuvhiringidza. Ndimuudzeka vanhu vakaona pane rudo vanhu havadi kuona rudo. Imimi mukatoramba imakadaro rwizi rwakamboerera mvuraka kukandonaya futika rinoerera. Makamboita mari imwe. Ini ndakandiri chef. Kana mukabudzi mukuru wangu leko unoriziva. Motikati ndaite dzokia the company 52 years ndiri mucompany. Ndakajoina company 1970 ndikazopenyuka 2022. Ndiri chef mucompany Forest Commission. Uziuri ani? Mamuri ji? Ndangani Forester. Mari ichita. Mari ichita. Zvese zvikaita. Saka ndiri kuti muri ndaisapota muri inofunga vanoniziva vaziva kuti muri ndaisapota. Asi manje muri yakupinduka ndako ndadini? Machembera. Ndachembera manje. Asi pakamboerera mvura. Vakadya vakaputa. Ichandouya. Chienda imoga uyu manyika. Chiona zvendinoda kutaura. Imba yake mwakamutorera. Moti zvine protection order. Mukanozvibata zvinhu izvozvo muri kuenda kujeri. Chiziyai kuti zviro izvozvo hakusiri. Semwasarirwa nacho vanhu hairi ndimwi. Iwo rindwe una ndo zvenizvo mwasarwa. Hatoenda aita 52 years. Ndo pension zviro zvako zvatosara. Ukadzoka kurusungwa. Iwo mukadzi ukadzoka futi ikoko. Mwakasungwa mwese kaini. You are jointly charged. Hapana uri nani ba. Iwo wacho hausudiwa futi ngaakadzi acho ikoko. Hapeno zvaro kuita. Uyu wacho wakazati kuti that's why muri zvese. Ndikuti chibatanai. Chisiyai zvekuti zvouko muchitoenderera mberi. Mwari unomukomborera. Mwari unokomborera. Asi ndikuda kubvunza kuti zvinoita ere chief kuti vanhu munganyore zviro zvekunyekwa muende kobangana zvekunyekwa. Munogona imini kana muchizviprova beyond reasonable doubt kuti zvaita anhu ngezvekunyekwa. Munogona kuasungisa. But kwete kudare rinezvi. Munenge maakuenda inonzi civil court. Kuti muine mapepa emota nezvimwe zviro zvamakaita vona izvi zviro zvindakazviita so asi ndakapuwa protection order iyi is bearing izvi nezvi zvinhu zvese zviri apa izvi vanhu ava vari kunyepa. Ndakaita zvinhu izvi vanhu ava ndanga ndaroora navo kutoti asi ndanomwe mukadzi wangu ndopendakatenga ichi nekuwaka ichi. Saka ndikuda kuti izvi zvimwe hazvo zvese izvi vasare nei nazvo. Asi imba nemota ndakazotenga ndane mukadzi uyu. Mapepa angu zviri pano aya he takatachata. Nyaya iyoyo zvinoita munogona kuendera ukoti muchitobatsirika. Ndozvomwa muri fungo udi kuita ine. I will help you. Inofunga zvingaita nekuti izvozvo vakude maloya vaane maloya. Saka ndandati mukazvisiya achafa kakadziwa muzodzoka. Inini hangu ndanga ndatonini isusu kuti mambozvidei baba kutongere mwari because chinonetsa ngechekuti ivo vanotora motikari isina chinhu. Makii achona ndinawo, mapepa angu ndinawo. Witness yanga kanda kondingera motikari Japan uri pamasikuda asati afa. Ichagara yakadaro wachagara nemarata andizvobi handiti mavhiri angu ndakatenga ndakaenda kotenga mutariri nawo unotora mavhiri angu ndokuisa dera musaka nedeme nebhodhi. Asi chamangwani ziva kuti ana enyu opera kana imba dzinonga dzasara moziva kuti ndimwe akaamba moto usikadzimwa
Nokuti moto watoramba utori pamhatso penyu ngengozi nokutora vana vanhu vachimbudzikiza kozero dzavo. Munonyemba kuti tinoroyiwa. Chimwe chacho ndimi munoroya. Ndio anoroya. Ndio anoroya. Akatacha ariyo akainsaita uyu wataura statement yekuti statement yaakauya achitaura uyu ngeyekuti uti tinoti wakarowa dhiri nhaka dzakakuru to deprive uyu wakutogara pai musango wakatouya uchiti uri musango kai saka kuteera kwatinoda kumukati this guys kutoti mwana wano unozofira mushango Maska zina ucha zofira wafuti mshango. You know, 52 years forester, uruda zoronga gadzata. Iwo na wanza udaro wakadini kuti kwa boyo oramba yamwe. Oda bana. Ura bagazinda ina ino. Anika ribe bagazinda ina. Endaka tuwana kapanga. Uru adare. Uda wakaza manager. Akaza uniwale. Uru wakaza kuiwa kumungana zakore wazino. Dai asuya kuburitsa musango mwongo uru. Ungade uri musango nesheti ungade wauya uri smart uda uchibva musango iri. Iye ndiye uyu pa akadza kwacho iwewe. Nhasi ukasvika kuti ndaurara unorarako. Ya ndora. Saka ndioni ya. Amuzezvaro. Uyu unorara ere. Anga ipo pa. Anga. For mundi wakaangira nhasi uyu. Unorara kwenu. Tiende izvi. Ara ripo. Koyo unodi. Ini nokuna kugara. Saka uruti. Saka uruti. Ndio chini property yangu ilipo. Yo ni zezvaro yangu ilipo. Uninga bati. Ainga zvakata napa. Iwe Lindiwe wati tochidini inini ngaende kobvera waperera kowata mumhatso mwakadzama. Ini ndokurerukirwa because murume ndinomuda atori pamba pana akadzama kutaura just chekwa chakakwana nokuti avakutemba ndiri kuba kunyimo nekuchi munzu saka iwo hauto kuti aende hawo because akadzaya manje hakuna mukadzi unombofa akatonga pamusha pemunhu akarorwa kushaya mutonono pamuzi pemunhu kuti dzi zviriyo sanyeperwa napota kweda hakuna kuti mukadzi unobaiti kuchangerera pakudaimbepo mamuna kudai auti pecheni go baba Chete ndoizi ni wakati ukati nesi na wakati mbili bali kupu lakini uta ane nesi na wakati ini ndakwa kwenda katonyarara andinike ndine muntu ndofunga basi hapana chemunhu onyarara ndochaya ine akatochaya mwatitobva machirashi ngekutopenge kuendaenda hapana nonozotombodobo inanitodanhu akadaro isusu toda kuti tironge dai taitonga nyaya nekuchaya munomungadai muine boxing ringi reboxing unoziva ya tisisiti wawina ngaroiwa iwo angabude tichidai hatidanhu anorovana hatidi vanhu vanototungana thats why uyu kuuya kwaakaita kudare nyaya yake takaitambira because takasika kuti unogona kusunga anything ina achiti ndirubva musango ndirutogara musango izvo zvanina ndikogara murume wangu waronga nhaka dzakakurudzika nekunditorera mota yangu iwewe lindodove ndikuti tomusunga here ukati ndinonga maningi yowe handiomushaya iyozvo hakuti anga ndisunungure aende kodzoke kwaka dzake iwo haurorowe tsikupinya uri kwamusiyandaka ndizvo inini kutoenda pamusiyandaka kutombobhesa pekutoti nditoona mukana wekuti ndinosunungurwa yasunungurwa kana kumba kwedu vanozviziva wasungurwa dombo ndinotoenda kumba kwedu kutoronga nditoriyo zvitozvitsva kutoshanda ndiriyo nokuti apana yamboshanda patinoda handina chinobudirira handina chinobudirira kupi kana kundomburukawo ndiri pamhatso pangu nani ndiwe iwewe kuti zvinhu zvako iwewe zvauri kuti wakapambwa iwo neakadzi atinoti kuti zviretrieviwe dare rineri kwanisa kukubatsira ndongo wacho asungwa abatwa kuti ndiye ane mhosva yekuti akakubira zvinhu
ndiye anokwanisa kunozvitora kuakadzi ake kuti zvidzokere kwauri. Voti kuzoreketa ndabvura. Tinota ndiye anogona kutora zvinhu zvawakatorerwa. Ingazve ndindiwe. Ndindiwe. Kuti fudzisa nemombe kuti nditamukema na mwani. Mombe dzabara dzadzara kudai kwauchiti ngabuda akadaro. Imwe amimi. Imwe. Lindiwe. Zvinhu zvako iwewe. Ngari sunungure. Ngozi uri munhu mukuru. Uruzwa ere zvikutaura? Akutaura hake hakuna kwaanoenda mukadzi wangu. Hakuna kwaanoenda pakurarama asi unofa. Uchafa wotogara usingaperi. Afa dzinozoite nyaya ndidzo dzimwe nyaya iwe Lindiwe. Chichemo chako iwewe wauda kuti murambane natine. Iwonawo sengo chisungo chakachadwa ngaakadzawo ndiwo vanoziya kuti tinoda achafanira kuroora. Ende vachiziziya zvavakaita kuti kuri kukamba vakakamba havari veshe mukadzi nemwamuna ndiwo vanoziya urombo wakadini wakaita. Saka inini handiwi kopedza matambudziko epatinoda vanosiya aripo. Ndoona yekumba kwangu uri kwana uchiita kuzvokusabhiri kwangu. Hino idzi dziri wati iwewe uyo akaziya sei kwavawo iwe kwamusiyana inokuziyoziya kupamusiyana kanyi pamusiyana akaenda aichende kotaura nyaya neni masamanise musiyana kangati zvambonyanya kudini kuti imimi muti mukadzi uyu ngabude magwere akari mumunda ndazvo zvake zvakwanda kudaro munoda kumbozvidini ende munokona kuzvichengetera tinoda imimi magwere munda kubvei kudai okuda kwesei munokuhamba here muziya adini achengete zvinhu zvake ende futi akati ndozvatotondirwadza ndikati ichona chakambozomboti mumbomirira kuti ndizorima zviro zvangu bhinzi dzangu kwaka mhatso yangu yakanaka zvese muchizoti nyamashi uno ndiri hure panapa umwai ndiroora mamusingazizionere kuti ndiri hure mamusingazizindoo iwe uri hure wamba uri hure dandiwo ayataurawo akadzawo ndakatore hure ndakazwa uchimani taura kuti kwayo nini baba ya mukadzi wawo ndikati munonditi ndi mukadzi ndakaroorwa maamuripo ere maamuripo ndikati peitizwi ndimwakandakayi kwangu fondiroora kasi zita ramunonyoresa iri kuti Lindiwe ndikasiya ndamuuraya palapa mukasvaka Lindiwe Mozambika munhu kunoenda koonekwa kufa muni chiguma chawa ndiyo unoonekwa Mozambiki hakuna Lindiwe wakaroora kupiwa Lindiwe usikana wangu natinoda waivhara izvira saka ndo raenda konyeresa kwa mujiti kuti Lindiwe saka in short Lindiwe nyaya yako kudari muno ngeyekuti nhasi muri kurambana wafungo urambana natinoti otherwise hatina imwe nyaya kunze kwekuti tati ufungo kuti pamubani yekuti wakabirwa imba ukazobirwa motika ukazotorerwa zviro zvomunda izvo zvese hausinei nazvo waakuchichindoti azongazviro asi uyu hauchadi umuonawo bafukozinaiyamboramba ndichindogara naye ndinoramba ndichindoramba futi naye wenonga ndinaye ndichiramba ndichibika futi zvo zvangu saka iye nakaende kumba kwake kumuchato iyo ndone kuronga ngekuti ndicharonga futi iwewe anani ina ndipere kuzvekuronga kai because ndinonyura ndichimuka spina ndichibuda andipere kuronga mukadzada ndisadisoka hatiruzoona nyaya idzozodzoka muno iwewe saka iwewe Lindiwe uri kuti hauchandiba ndinoda wako ugara hako ega asi kudare kuno nyaya yako zvapera hausina nyaya natinoda kuno ndizvo ngotiti wakatobviranjira mushonga watondidi saka ndatozvona zviri pachena kuti havadi kuroora vavanoda kutotambudza kushungudze munhu saka bheja adzoke kumba kwake kwakafa matanchinotoziya mambo sabumutauro ipa nyaya iyi ndakabva nawo kudhara seko nenyaya yokachiniitsana the best way akauya uyu mudzimai wacho kumba akauya akati ini ndakuenda atomira ikati waudi kuendepi
Kazi ndakutokuende pi umushakwiriko kwaro nezita unoka. Ngati wadaro wanasa. Ngokuti wasiye chinyi sekuru unakadzawo zonga ndo kukhoza. Ngokuti wati ndichafuya ndichaurawa akadza. Saka ndafunga zvekuti angati is good. Wafunga zvekuti iwe uchitora ana ako 3 una ana ake 3. Iye zake uyu andogana uno wachozvaitazina ndibari ndinana ango mangu yangu sisi ndo ari kuchengeta haatokura ndinotora ndikati no zvoita iwewe cheda kupa mari ndisekula akakupa mari wotora ana ako wobva wambuka kupi woti pisoda dzadini mapisoda ati chiyeni unosungwa ngoti akatoonekwa anosungwa ngematsamba saka zvinoti saka maona ndisikazvipindiri ndinozive kuti aiwechimwana doko sekuru ndambataurira kuti hakuna kuti akadzi ari uko haasi kwarowa ba ndo asikuru sekuru ndakambopinda mumwawomo ndichitaura ndizvo nyaya dzacho mukadzi anomuda sekuru apedza zvapomuri mama uyu wadandichari uyu urirei unotengese makuti zingwa ake nemai ari kufa pachiita mari afyo sekurindiwe papera mukadzi wangu ndakaroora mushango wake ndakaroora mukadzi wangu ndinomudaakandenda imba yekuti agare mukadzi wangu ndoakire mukadzi ndomakire imba yake kuti agare iwe unomakira imba kwaya akadzi ako ari kumusha kwaya anofara irozoto uri kuuraise mwana apana pasikafui mama koyo mutsvako haugoni utsvako umwe here mukadzi hauchatsvaki huda iye watokwana ko ari kumba ndinoada akadzi yangu andinado mukadzi akadzi yangu ndinovada vese vari atatu ndinovada saka ba mhaka inonokera Colgate munoiziya Colgate munoiziya toothpaste haachadiba Azi makainonokera Colgate mazino akatora pasina haachadiba saka nyaya iri kuitika manje mukaramba imimika muchiti rudo hazviiti ngekuti ndakaroora anhu ese arumbi roramba naakadzi akaroora akatoroora mari kwete kamari katorwa ngokuri akatobhadhare ma35,000 US ari kurambwa anga akadzi saka zvekuti mwakaroora zvimutadzisi kuti munhu asikachadi morambwa mubvumai kuramba plus hamuna losi muna amwe 2 atori padrought andogara aripo arutoti uchadzoka ende iyo zvizvo masvika paacho manje maudzoko uyo haachadiba uyo wakutaura kuti inini ndauda kutanga hangu upenyu hwangu umweni hwake nemi hwanetsa pakuti imimi makaroorwa nevakadzi venyu munodzwa zvekuita naana maikuru varume hamumeki decision ende zviri kutoonekwawo futi mudare munomu kuti hamusi kudhisaidha semurume makasiya mukadzi uyo achitorerwa imba yake mukasiya achitorerwa motika akatorerwa zvinhu zviri muripo makatarisa nhasi mwakutaura mudare muno kuti ndinokuda maningi chinonzi rudo hakusi kukisa mera mudara rudo zvinhu zvaunoita zvinoita kuti munhu wacho aone kuti pane rudo kwete kuti ndinokuda uchirova munhu mumbava kuti ndokuda maningi uruzwa ndokuda uchimurova zvibhakera hakuna rudo rwakadaro uyu wakatomutadza lindiwe you be very free to start your life iwe wacho munhu iwo womboenda kotaura neakadzi ako woona kuti munogadzisana sei iwo lindiwe uyu zviro zvake zviri komba kwakoba saka uda kuita sei
tutaura kuna wao mangara yo auzuku ya wamaru mdondo yo tutaura kuti wakauya muromo wakasara kuti zvinhu zvavo handisa ndatotora mumhatso mwacho yona mhatso yachona ndakatobvauda ndichitoti handitopwanyi ndiri kutaura kuurugara izvozvi muri kugara mwese eya hakuna hembe dzake dziriyo uda kuita sei waitowatacha kwauda kutoyo zhinji dzirini ine kundori neshomani nderemune saka wauna kuso kwako iwo uda uchotora womupa hembe dzake wodzokera kuakadzake inini hangu kuti hake auya achindiona chidini handina zvekuti bai ndinototi asi nechekuti iye asvigeze kuna akazi ake kuti rindoenda musiya kuti nindione kupona kuti ndikupona ndekweninoda uda kuti uyu otaura akadzi ake kuti ndakarambana nalindwe iye ozopota achiuya achizototi gishagisha nyangwe ndikanyamboshanda ndiri kumba kwangu ndinondouyawo nechivaona atinoti hawana basa navo zvina chitema navo kuti akadzi acho azive kuti mwakaramba ati haachina lindiwe uri kuzwa ere tso ati haachina lindiwe kuzwa ere nyera pane chinganetsa era asi vakadati mukaende kovaonaka mukazoti makatore motokari here makatore imba here nezvemunda vanhu mukambiri une mabhebha imba yavakaitora chigayo zvevamajor street court zvakaitirwa pachimanimana tinadzo munomu zvakauya unazvo ine ndisina kana chimwe saka ruti anoramba kuti hapana chemusabatafuna ndinofunga atisunga souzwa naye atisunga souzwa vanoti takatorwe zviro ka ndiana maikuru asi uri kwavo saka musachitora sei kupa uyu munhu chachitora sei kupa uyu izvadenutaura ndati hai vanoti hai takatorwe zviro ndiana maikuru isusu atina kutore zviro machibva mazodzokesa ikai makazodzokesa iko zvemakatora zvakazodzokesa iko zvemakatora ndikabvunza mwana wangu takatora sitoro sitoro ndio ili bana bwana masokasi ngekunyeka kuti atinotore sitoro atinotore motokari atinotore imba apana takatora kana wanje pamusoro yatinota listen ana maikuru ndo akati takatorerwa listen ndiana maikuru akayo takatorerwa hayo sisi takatorerwa atinotore vari kuti takatorerwa zviro ka anobve takatorerwa atinota imi ndiri kuproperty yavo vanene imimi kumhatso shona here shona tirikurunazozwana atina kutora kana ene simudzingi atina atinota inzwai mapepa akauya panapa anga title yacho yange kanzi lindiwe haatenderwi kubata zvinhu izvi lindiwe handohere ndini ndo zvakanyorwa mumapepa akauya pano haapanosvika papamba nekutora nekubata motikari nedzimba zvese ndo zita rakanyorwa kunzi munhu iye munhu akanga achirestriktwa pakanzi lindiwe hapana anzi yoba pakanzi uyu akatorerwa zvinhu akarestriktwa kuti asvike pazvinhu izvi zvezvo ndilindiwe akatorerwa indiani ndimwi mwana tara kuzizoni pepa raita kuti akatora ndiani madzimai ako madzimai ako ndo akatora ndo akatora protection order kuti uyu waitorisewa ezihure ndio rutotaura ndakarora madzimai arutoti hure riperakavhiringidze zvete saka rikauya pano ndatisido kuti ribate zvinhu akangoya panapa tinomusunga uyu ndo zvaakachizotaura muno kuti ndirutogara mai musango nhasi ndo paari kuti musango ndakazodini ndakazobva ndakaona kadhoku batarako asi ndaenda ndakadzoka usango ndikaona idzi dzindori musango kwauchidzikweyawo ngoti ndinodzida maningi ndinodzaza ndichadzidi mapepa acho paakauya atinota makaerenga here mapepa ndina makaerenga here ndakaerenga makanzwisisa zvakanyorwapo here ndakazwisisa zvinoti kuti ndakazwisisa zvinoti kuti zvotaura hai inini na takatore chiinyi takatore zviru kubve kunani
kuna mai ku takatoshira pari tisautorisha imamduzi baba pale pekee ndio tarisisa mati kombi makashanda na mai awo andika tikazotarise protection order ndo mune kombi because uyu kazi uyu wakatore kombi yedu anuzura zviri kuchizonga aya manje baba imimi kunyange protection order iya ine zvinhu izvi asi kombi takatenga tiri angani tiri 2 ndo yaari kuchisaka tozviita sei baba kombi yacho takatenga tiri 2 ya protection order munoitora sei tunze kwendiri iri protection order ndipodora mayangu ndaitoigadzirisa mazuva anaya ese anandabhadhara mare inokwanisa kuti 600 ifunga vanange ndichishanda imari icho aizviona mwana wacho ndichipisa naye nyamachino makanika wacho nauri munzira kuya kuchoise pambo apo kozwi achagumipo makanika wacho unoguma ari pai ari mundegere panoonesa pamunochiona nyaya iri kuti zvemukati ndatenga nemudzimai uyu achatenderwi kuzvibata because protection order madzimai ari ndakatenga nemimi kwete nemudzimai uyu kunyepa manyepo akanyoko kunyepa zvakanyorwa pamapepa mapepa takaerenga panapa ane chirungu chinotaura izvi chirungu chakanyorwa ipapo chinotaura kuti lindiwa haatenderi kuti anhu aya akatomba kuchimani saka nyaya iripo ngekutogadzisa zviro zvacho zvakatokozi endesai uku zviende kuna ari dzazvo zvasara zvacho zvavo zvanoti ngezvavo zvotogurozwi iwo acho opuwe zvavo zvacho ngekuti apasati patojeka pa kana kutoraiwa namaikiro acho zvo zvacho zvakadzoka here asati tataurirwa kuti zvati zvadzoka zvana maikiro acho kwabvunze kuti mwadzopuwa here zviro zvacho hazvisati saka nyaya yedu ndogurwe kuti itorwe kuti aya akatitode zviro zvedu zvakati zvoiswa apo ana maikiro zvenyu zvezvi mwaitaura ngeizvi zvamainimi ngeizvi saka pari kureva kuti ana maikuru ouya kuno otaura kuti ichi neichi ndizvo zvedu ichi neichi ndiyo zvamaindini otipiwa zviro zvavo ipapo mwauya nezvakanaka ngekuti kuti titonge nyaya yakadai anhu yakagarisana ari tiurindiwe naerija wachoka hatisi kubudise musoro because ari kude zvo zvavo hapana aitongekiba mama yajeka kuti hatiside kuteerera ndaona kuti zvinhu izvi hazvitoreki saka ndaona kuti zvinhu zvisikatatoreki zviri nani inini epatinoda mundisiye ndoenda ndotanga upenyu hwangu hutsva ndaona kuti ndikaramba ndichibata paka ndabatana magetsi muso watoya nemapepa ndakabvunza nhayarere but nyaya kuramba dairi kunetsere kuna sekuru sekuyu mukadzi ruti inini handichadi wakanditaura ibva nemapepa ndasangana naye munzira akanditaura kuti mapepa ndauya nawo aya asi ni sekuru wako handichadi but sekuru ari urwadzi kuti aramba nerei nemusikana wawo saka handisi kuti panogurwa sei pakadaro tingarambarisa anhu here ngakurekera kuti anhu arambe echidara tiri kuti hatisi kurambanisana mudzimai vanese kupise pachena kuti tinobatsirei kuti ndigare nemunhu yandika property yacho handichaibata ndikaibata ndinosungwa saka zviri nani mundipangu mukana wekuti ndiende ndigadzire zvitsva pane kuti ndirambe ndakamire pazvinhu zvinosungwa ndizvo saka tiri kuti baba ka asasungirire mwana waanhu kuti arambe ari mumhosva nguri ndinomuda but iye chasekuone kuti upenyu hwangu huri pariski iwewe lindi waenda kotsvaga kugara kwamusiyanda wakamusiya musangoka takaenda tese anga aripo amusiyanda kandi wakati imi musunungurai mwanawo because amungaremengepe kumisa ngoti munda kwake akusi sere inoma isere inorima sere ino saka ino handifungi kuti kungane dambudziko kokuti inini mutunhu uyu makatitira nharo nechikuda kuti mutunhu uyu ngowangu womunorima atinozi ino ndogwenyini akadzini saka munodirei kuti ino mudowe kuti akadzi nyatoke ino wotonga futi torai mwana wemuise kumunda kwani asi ini nekutobhisaidha vandisepo ndakambotenda kumboti hwatata kumbaka mhatso tsvaka nhemari chodididi ndichizobhadhara asi ndakandopinga kuti hongo kuwaka nichaka asi ndichimbozi ndinoaka painyi ngokuti inini ndinoaka mhatso inini ndakaroorwa kuti ndini ndakakorora tinotei
Right. This is why. This is why. Achitemwe panapa kuya inu.